Iyi kombi yamuri kuona iyi ndio kombi yekuti nyange muzukuru akasvika handika achida kuti asvika pazimuri primary kana pabooster ndo mota yakamirira kutsungura vanhu kana kuti dzimwe dzenguva kunoenda mabhenzi maemeo amuchaona ari kuseri uko anenge achiperekedza vanhu. Kozoita zvakare dzimwe motikari dzandoshandisa inini kana munhu achindida kwamutare kungava kubhulawai kungava kupi kune mota dziri kuseri kumagd6 macruiser nemadford dziri kuseri muchange muchidziona zvakare. Iyi d4d yamuri kuona ine handika d4d ramuri kuona iri ndidzo mota dzekuti kana ndichida kufamba kuenda kuna bulawayo kwatindadaidzwa kunzvimbo yekurefu kune vazukuru vanenge vabva kuukatisi kuti hatisanganei kumusha ndoshandisa iyi neland cruiser negd6 nebm ndo dzinofamba neni kana ndichienda kurwendo rwanendadaidzwa nemunhu. Asi kana ndichiya kubasa kwangu makuseni ndichiya padere pangu ndoshandisa bm. Idzi dzakamirira kuenda marwendo ari kurefu. Aya amuri kuona mabhenzi maemeo ari kukwaya vamwe vazukuru vanosvikira kuairport vachibva kuuk idzo dziye dzamuri kuona dzakamirira kuno vachishungura vachiuya pano padare kuzobatsirwa zvakare. Imota dzamusunda gore dzese dzamuri kuona idzodzo nedzimwe dzisipo tine mapikup tine maroriwo atinoshandisa zvakare mamwe ari kuchweshe kunova ndiko kumusha kwangu. Saka idzo mota dzamuri kuona ndo basa radzene dzekuti dzinochungura vazukuru vanenge vachiuya pano. Panowo padare pangu muzukuru anenge auya hausvike netsoka kune madhiraivha anonokutora kuti uuye pano padare usvika wokuburutsa wobva wabhukiwa wakupinda mudare wakubatsirwa. Saka yese iyi mudziyo yandikatsvagira kuti vazukuru vangu mumwe anosvika kunze kuchinaya mvura adzika motikari mumwe auye nemotikari mumwe ane motikari. Saka ndakatsvaga transport yekuti dzese idzi imota dzangu dzekuti vazukuru vangu vafambise kuti vasvike panzvimbo yandinovabatsirira kunova kuno kuzimuri paki. Saka vazukuru vangu munouya kuzoona sekuru wenyu ndokubatsirai zvofamba nenzira yakanaka. Ndoti matambudziko ose ari mavari vazukuru vangu agova anopera. Saka yese ine kuratidza iyi midziyo yekushandisa kana vazukuru vangu vachinge vachiuya panapa kuti ndivabatsire.